Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Ukamupurwa kana kuti Sokostina. Nhasi muri yeZimbabwe taona mukana wekusangana nemukweguru, nekusanganawo naamai kana kuti mbuya vasvitsa 90 years kuno kuMandresa. Ambuya vachengetwa naMwari, vaona muzukuru wemuzukuru, hanzi anonzi muzukuru imvi. Saka panguva ino tirakuona mukana wekuti titaure naambuya kuti ambuya vakazviita sei kana kuti vanozviita sei kuti nhasi vari pano 90 years vapenyu. Ndofunga tikaenda kumarinda unoona vana vadiki vari kufa, vamwe vari kuparara nezvinodhaka, vamwe vari kuparara nenjodzi, vari kuparara nezvakawanda wanda, asi vachengetedzwa naMwari. Saka panguva ino muri Zimbabwe nditenderei kuti tisvike pana gogo titaure navo vatiudze nhoroondo yeupenyu hwavo. Ndinokuchingamidzai vana gogo, tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Inini ndinoitwa Pelagia Ukamupurwa. Ndichatanga nekutaura nagogo vari pakati kuti vandiudzewo zita ravo uyezve nemakore avo. Gogo, tinokuchingamidzai pano paSly Media. Mungatenga nekunditaurirawo zita renyu nemakore enyu ekuberekwa. Gogo, taurai. Zita renyu? Zita rangu Esnat. Mandengu. Alright gogo, imimi makaberekwa gore ripi? 1934. Mwedzi upi kana kuti mwaka upi? Date muchiri kuriziva here? 17. Aiwa, tinotenda. Gogo, ndiri kuona makagara nevamwe vana gogo vamunavo ipapo. Munogona kunditaurirawo here ukama hwamuinawo nana gogo vamakagara navo avo? Ndakagara nawo wanun'una wangu. Vanun'una venyu? Mazuru mangu. Inga zvakanaka. Ndo vamakaberekwa navo mudumbu here? Ndo ndakabereka nawo mudumbu. Imimi gogo makaberekwa muri wangani muumba menyu? 10. Muri 10 muumba menyu imimi? Kwa Mandengu. Alright. Saka pavari vari vaviri mukuru ndeupi? Mukuru ndeuyu. Ndeuyu. Ndiye mukuru. Pavaning'ina venyu kuchiuya ava. Saka imimi manga muri wenhambani muumba menyu? Ndiri namba 3. Alright. Aiwa, tinotenda. Vana gogo, tinokuchingamidzai zvakare muchirongwa chedu chatiri kutaura nagogo vedu vasvitsa 90 years. Ndaverenga ndikaona kuti 90 years dzatokwana kaidzi kubva muna 1934 kusvika nhasi 2024. Tinokuchingamidzai vana gogo. Saka vana gogo, ndaona kuti pano gogo vedu nokuda kwekukura kutaura kunenge kuchiita sekuchanonoka kana kuti zvimwe munenge muchivaturukira. Saka ndichazoita ndichiti pandinenge ndabvunzawo mubvunzo ndakanangana nagogo, kana imimiwo muchikwanisa kuvataurira kuitira kuti muri yeZimbabwe iri kuona panguva ino vanzwe zvinenge zvataurwa nagogo. Saka ndichatanga nemi gogo vangu vakarova. Hey, makarova blouse rakanaka, makachena. Gogo, muri kunzwa sei nhasi mukoma wenyu asvitsa 90 years? Munogona kutipa muchidimbu upenyu hwemukoma wenyu vachikura kuti vanga vari munhu anga akaita sei? Mukoma wedu awa wasvitsa 90 years nezuro tichipemberera birthday ravo. Takanzwa kufara kukuru zvikuru, takafarisisa
nekuti kuti tisvike pa90 years zvinhu zvakaoma. Ivava ndiwo wakatichengeta. Nanhasi tiri kunzwa kungofara. Wakatichengeta tiri vadiki diki. Kusvika nhasi tiri tese nemukoma wedu apa. Mukoma wedu wemumba medu iwawa wenumber 3. Aiwa, tinotenda gogo. Mumwe mubvunzo wandikada kubvunza ndewekuti mukoma muchikura aiva munhu angakaita sei? Mukoma tichikura waive munhu anga akatinakira nekuti ndiwo wanga wari mai wedu. Tanga tisina mai. Iwe wamai iwawa ndiwo wakatichengeta iwo mukoma iwawa. Tiri wadiki wachitibikira sadza, wachitibikira, wachitigezesa, wachitisonera hembe. Iwo mukoma iwawa ndiwo wakanga wari mai zvakare, wari mukoma. Ndiwo wanga wane mwoyo murefu wekutichengeta. Aiwa, tinotenda. Ndichaenda kuna gogo vangu vamwe vacho. Gogo, tinokuchingamidzai. Tarisa henyu kuno gogo. Imimi nhasi maona mukoma wenyu achitsa 90 years. Chamukada kutaura kuti muri kunzwa sei kuti mukoma wenyu aripo nhasi ari mupenyu? Ndingakutaura ndichiti ndinozvikudza zvikuru. Ende ndinokudza nekusingaperi nekuti upenyu hwemukoma wangu tichirarama waiva wakaoma. Kusvikira vazoitawo zviri nani pari zvino. Asi upenyu hwacho wanga wakaoma nekuti wakabva kutichengeta isu. Wakabva ipapo vakazosvika mukuvana vavo vakatanga kuchengeta vachingotambura, vachingotengesa, zvese vachiita zvekuti vakakudza vana vavo nekutengesa. Vakakudza vana vavo nekungotsvagawo zvavanotsvaga vachisonera, vachienda vachitsvaga mari dzechikoro vachivapa vana vavo. Isu vatukudza kudhara. Saka upenyu hwavo hwanga hwakaoma. Ndinototenda hangu yezvinezvi kuti aiwa Mwari akaita ake basa akazovarerutsira upenyu kuti huite huri nani pari zvinezvi. Alright, tinotenda gogo. Ndakudzoka pana gogo vangu ane 90 years. Musikana wedu uyu ane 90 years. Gogo, ndanzwa kuti makarera vanina venyu ndokubva futi muchitambura ndokunobereka vana venyu. Nichekutanga ndikada kubvunza kuti sekuru vachiriko here, vapenyu here, kana kuti murume wenyu imimi? Murume wangu wakafa. Gogo, ndichidzoka kwamuri zvakare. Imimi masangana nasekuru. Makasangana sei nasekuru kana muchiri kuzvirangarira izvozvo? Kurangarira takasangana kuchechi inadipendekoti ndatakasangana nawo sekumuruma. Alright, ndichati gogo vari padivi penyu apa vatitaurire zvachitaurwa nagogo kuita kuti gogo zvimwe hatisi kunzwa nekuti kutaura kwakuita kuchivanetsa nekukura. Gogo, munogona kutitsanangurira kuti gogo vanga vachiti vakasangana nasekuru rini? Gogo vakasangana nasekuru kuno kuHarare vachiuya kuzoona hanzvadzi yedu. Vakasangana nasekuru vachienda kuchechi yeZayoja. Yanga isiri Zayoja, yanga iri Assemblies of God. Ndiyo yawakapinda kuchechi iyoyo wakaona sekuru varimo. Ndo pavakasangana nasekuru vakagadzira imba yavo, kutangisa imba yavo. Tikatonzwa kuti mukoma wenyu aroorwa nevamwe sekuru vanopinda Assemblies of God. Tikaenda tikanoona mukoma wedu variko, tikafara zvikuru kugamuchira baba mukuru wedu. Aiwa, tinotenda. Saka vaviri ava vakapinda murenda here? Vaviri ava vakapinda murenda. Apo yanga yakunzi Zayoja manje. Vakazopinda murenda vaane vana wavo. Tikaenda kumuchato, tikaswera tichifara zvikuru nababa mukuru. Vakazoshaya zvavo, asi tsamba yemuchato mbuya mukoma wedu vanga vatowanayo. Vanga vatochata. Vanga vatochata. Aiwa, tinotenda. Saka ndakanangana nemi imimi mbuya. Ambuya vakabereka vana vangani? Ambuya vakabereka vana wavo 10. Mukoma wedu wakabereka vana 10. Pa10 ipapo vasikana vangani vakomana vangani? Tongoti vasikana 4 vakomana 6.
aiwa tinotenda Mwari. Saka vabereka vana ava ndambonzwa gogo vangu vari kurutivi kuno vachitairwa zvanga zvakaoma kurera vana vavo vakavarera vachitengesa. Gogo, ndoda kuti mungotitaurisei mbijana kuti vana venyu makavarera sei vese vari 10 kusvika vakura? Vana vangu vari 10 tairima pamunda toona zvekutengesa ndotengesa musikana wachikura achienda kuchikoro sekuru wachipo achibva wakutsinza achibva tumari vabata kuita vana mberi kuchikoro. Alright gogo, tinotenda. Ndoda kuti gogo ava vari pasaidhi nemi ava vangotitaurira zvanga zvichitaurwa nagogo kuti vaiti vana vavo vanova vaivachengeta sei. Mukoma wangu vangangokura vachingochengeta vana vavo nekuti sekuru ava vaipindawo basa wombobuda wombogara. Saka nhamu yese yakanga ina mukoma wedu yevana vaitengesa vachindohodha vachitengesa vachiitawo zvekurima izvozvi muno mutaundi vachiwanawo zvinovabatsira. Saka ndingangoti vakangogara vari munhu anga akangobatikana neupenyu hwacho kuti baba vangu vachisenza vachimbobuda. Saka upenyu hwakaramba huine vana vavo vakaramba huine mukoma wedu vachichengeta vana vake. Saka gogo, muri Zimbabwe vateereri nevatariri vanguva ino vangada kuziva kuti ndezvipi zvamaita kana kuti zvamunoita zvakuchengetedzai kuti nhasi at 90 years muri vapenyu. Kwamuri gogo, munogona kutaura nemhuri yeZimbabwe kuti inini ndachengetedzwa hangu nekunamata kana kuti ndachengetedzwa hangu nezvakadai nezvakadai. Taureni gogo. Pakukura tinenge tisati tazivawo Mwari, asi mukutambura nemukurerwa kwatakaita takaroorwawo tikaenda zvatakaenda ikoko varume vakazopera kufa ndopatakabva tazoti regai tiende kuchechi. Tinonzwa kuti kuchechi inoti kudii. Takatanga kuenda kuchechi tikanzwa shoko richitiumbiridza, tikanzwa shoko richiti garai panzvimbo, tikanzwa shoko richinzi muri wanhu makasikwa naJehovha, takateerera. Ukasateerera zvinotaura shoko raJehovha kana zvinotaurwa nevakuru wakaita sesu, takurayirawo kuti wanangu apa panonzwai apa panonzwai. Zvakanaka izvozvo kuti titeerere. Nyika yose yeZimbabwe wakasateerera wakuru, wakasateerera kutaura kwaMwari inova nhando. Asi zvikaita kuti wadiki wakuteerera, wadiki wakunzwa shoko, zvinoumba nyika yedu, zvinoumba upenyu hwavo. Nanhasi isusu takachengetwa naizvozvo zvekuteerera. Hatina kuzobata zvakawanda wanda. Takabva tagara panzvimbo tichinzwa shoko. Ndiko kurarama kwatakaita kusvika tasvika nanhasi tiri kungoenda kuchechi. Alright gogo, tiri kunzwa nyaya yeWhatsApp. Vamwe vari kuti WhatsApp dzauraya dzimba. Baba vanobva kubasa nenyuzipepa ravo iroro havachatambirwi munhu angori paWhatsApp. Ivo baba vabva kubasa kwacho havachaone nguva nemudzimai wavo vangori paWhatsApp. Nyaya yeWhatsApp iyi munoiona sei gogo? WhatsApp iyi yauya zvino izvi isu tatokurawo. Zvino wana baba wazvino kana vari kudaro vasina nguva nevadzimai vavo, imba yacho hainyatsokumiri zvakanaka nekuti mai vanenge vasina rufaro nemudikani wavo. Baba wacho havanawo rufaro nemudikani wavo, waakuramba vari paWhatsApp. Zvavari kutaura neWhatsApp hazviumbi imba, zvinopaza imba. Saka kana zvapaza imba, chii chinoitika? Makuenda uyu kwake wana wakutambura, vamwe wanova mastreet kids, vamwe wanova nherera nekuti zvichanoita mai nezvichanoita baba hazvibatirani newana. Dzimba zhinji dzoparana naizvozvo. Dai vanhu vadzidza kana kunzwisisa kuti WhatsApp kana tasvika kumba tomboisapo toita zvemba yedu, Mwari angatibatsire ipapo.
aiwa tinotenda muri Zimbabwe muri ngozvinzwira vataura gogo vakati WhatsApp yacho ka ngaisachatiputsira imba kuti baba vanosvika mumba iwe ungori paWhatsApp. Aiwa muri kuzvinzwira muri Zimbabwe. Ndichafamba ndichienda pana gogo vangu avava. Gogo, nyaya yegumbo mumba gumbo panze ndo imwe yakonzeresa kuti dzimba dziparara. Mashoko amukade kutaura nekubatsira vazukuru venyu panguva ino panhau yegumbomba gumbo panze kuti mashoko amukade kutaura imimi ndekuti chi? Ine ndingangotaura ndichiti kuvazukuru vangu vese vari kuvaka dzimba dzavo iye zvino, ini ndingangoti dai zvaikwanisa ngavaende kuchechi vandonzwa mashoko kuchechi kuti varegere gumbo mumba gumbo kunze, vanyatsovaka imba yavo zvakanaka. Ukapinda chechi unoita munhu, nekuti kuchechi kunorayirwa zvakawanda zvekuti munhu achengetedze imba yake. Ndinotenda. Gogo, pandanga ndichitaura taura nevamwe apa ndanzwa zvekunzi imimi makaimba mukwaya yavaguti vaEzekiel Guti veZayoja, ende vazukuru venyu vari kungopupura kuti chinhu chega chamuri kuvadzidzisa olegasi yamavasiyira kunamata nekutya Mwari. Mashoko imimi amukade kutaura panguva ino pamusoro pekunamata kuvazukuru venyu vakateerera ndekuti chi? Ini ndinofara nekuti ndakadzidzisa wana wakateerera. Zvine ndiri kuti hazvo ndikuoni wazukuru wenhamba tiviri vari kuteerera mashoko, vari kubva ikoko vachiuya kuchechi vachiimba vachiita zvese zvinoda Mwari. Mwoyo wangu uri kufara. Vasukuru tinhamba tiviri wekutanga wangu ndakarayira vakanzwa maparidzi wari wana wangu amaparidzi ufundisi wana wangu, asi wadzukuru idzi pane vari kuteera manje zimadzibaba avo zakuita madzibaba avo wana vari kuteera zvakanaka. Saka ndinovara. Tinotenda muri yeZimbabwe manzwa mashoko ataurwa nagogo. Hanzi inini chandakangokurudzira vana vangu nechandiri kukurudzira vazukuru kunamata nekutya Mwari. Hapana chasara panyika pano kunze kwekunamata nekutya Mwari. Ndichipenderawo nguva ino ndichauya kuna gogo ava ndove kupedzera ndo vadiki vacho. Gogo, mashoko amuchasira muri yeZimbabwe muchipemberera kuti mukoma wenyu asvika 90 years amukade kutaura ari pamwoyo wenyu. Ndinosimbisa nekutaura mashoko ekuti muZimbabwe muno dai tarega kuita misikanzwa wana wadiki, warege kuita misikanzwa naiwo madzimai ari mudzimba gumbo panze gumbobwe. Zvaita murume kuti wamubata negirlfriend iwe wobva wati ndakunobatwawo neboyfriend. Hazviwaki imba, hazviite kuti muwe muzi wamai nababa wakarongeka. Muri yeZimbabwe ndine chichemo chandinacho chekuti wana wechidiki ava dai wasiya zvemitoriro, wasiya kuita mabasa eumbavha, wasiya kuita mabasa asingafadze Mwari, asingafadze vabereki vavo, asingafadze nyika yedu haiumbike, inopazika nenyaya yekuti tega ndisu tiri kuputsa Zimbabwe yacho nekuti hatiteereri. Wana wazukuru wedu ava wakateerera nyika yedu inoita zvakanaka, nemudzimba vanhu vanogara zvakanaka. Zvozoti wapo neapo hameno, asi Mwari wekudenga kudai apindira kuvazukuru wedu waakumwa mutoriro nezvinodhaka zvakawanda wanda, havachateerera. Havateerere vabereki, havateerere chechi, wangazoteerere zvenyika here, zvese havateereri. Saka izvozvo manje zviri kuuraya misha, zvouraya upenyu hwavo, zvouraya nyika. Chaumbika ipapa hapana. Ndo chichemo changu chekuti kudai wabata wamashoko etiri kutaura aya kuti ngavateerere zvese zvakanaka. Vanozviziva kuti ichi chakanaka, ichi chakaipa isi, asi munhu anosarudza kupinda mune chakaipa chacho. Dai wagona kuziva kuti ngatifambei nenzira yakanaka chete,
nyika yedu inoita zvakanaka, kumba kwavo kune rugare, misa yavo inopfachukira, Mwari wekudenga achipindira. Ndiwo mashoko endinochemawo kuwazukuru wedu wazvino. Aiwa, tinotenda vazukuru mese muri kuona pano nemi muri yeZimbabwe. Gogo vati ndachema nemutoriro, ndachema kuti vana vari kuita musikanzwa. Vanokumbira kuti dai magona kusiya zvinodhaka, dai magona kusiya musikanzwa, dai matsvaga Jesu, dai mada kunamata. Panguva ino muri yeZimbabwe ndofunga mangozvinzwira kubva kuna gogo vedu vakadai so vakaberekwa mudumbu rimwe chete. Nhasi vari pano vari vese vari kutenda nekufara kuti nhasi ambuya ndisati ndapendera manditaurira zita rekwamakaberekwa, ko zita rekwamakarorwa kana kuti senemu yekwamakarorwa inoti chii? Zita kwandakaroorwa anonzi George Mbuvwa. Aiwa, tinotenda. Masvita vana gogo, tichikusiyai panguva ino. Muri yeZimbabwe vandinawo pano mumwe wevana vambuya Mpurwa wataona mukana wokutaura naye. Saka panguva ino regai titaure namama tinzwe kuti vakarerwa sei. Mama, tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Aiwa, tinotenda. Ndanzwa kuti imimi ndimi mumwe wevana vaambuya. Ambuya upenyu hwavo muchidimbu vaiva amai vanga vakaita sei? Amai vanga vari undimai vakanaka zvachose. Vaitidzidzisa isu vana vavo kunamata nekuita basa remumba kunyangwe remumunda. Vaitidzidzisa kurima tseza, tairima tseza tiri kwaRusapo kumusha. Iko zvino ndimai vanofarira kuti vana vese vanga vachinamata kusanganisa neniwo ndakadzidziswa kunamata naamai vangu. Tinoziva kuti vana mai ndiwo vanenge vangori nevana vana baba vari kubasa, and ana mai havadi zvisina basa. Unonzwa vamwe vachiti ukaona watariswa neziso uri kutonzi zvauri kuita handizvide. Saka imimi munogona kutaura kuti amai vaiva munhu anga akaita sei, vanga vari strict here kana kuti? Amai vangu vari munhu akanaka zvachose. Waititi kana wakanga uchikanganisa iroro ziso waitarisa neziso, iroro ziso waiona kuti iri ndere kukutsura kuti zvauri kuitaka hazvisi kudikanwa naamai. Kana basa rawaita iri harina kuchena, wasuka mapleti asara aine masadza, vanonga vachitokuudza kuti wasiya zvinhu zvisina kuchena. Ziso iroro waitozosumuka wega kuti udini uende kunogadzirisa pawakanganisa paya. Alright mama, nhasi taona taakucelebrata 90 years. Zvamungadawo kutaura pamusoro peupenyu hwamai venyu nekufara kwamuri kuita ne90 years dzamai venyu muchidimbu zviri pamwoyo penyu imimi, nokuti vamwe vana mai havatovazive, vamwe vana mai vakatoparara vari kumarinda, asi mimi venyu nhasi amai vaona muzukuru imvi. Saka mashoko amungada kutaura imimi kumhuri yeZimbabwe. Ndatenda. Ndinofara nebirthday ramai wangu nenyaya yekuti munhu akanga achishingirira nhamo nematambudziko raaisangana nazvo, asi nekuda kwaMwari nekunamata nenyasha dzizhinji dzavawanira kuti wanga vachisvitsa 90 years. Tiri kupembera zuva ravo. Ini ndakaroorwa, ndino wana hangu 2, asi ndinofara. Ndinogara kwaMutare uko kumakomo. Ndakati regai ndikwire bhazi ndinoona birthday ramai wangu tichicelebrata tiri pamwe chete nawo. Alright, saka imimi matowawo gogo here kana kuti hamusati magogo? Ndaagogo, ndine vazukuru 4. Mbuya Mpurwa waona vazukuru. Aiwa, tinotenda Mwari. Tiri kuona makachena, tiri kuona muri kupenya penya pabirthday rambuya. Chekutanga mukatiudzewo here ukama hwamuinawo nambuya vari kucelebrata 90 years apa? Inini ukama hwamuna mbuya ndiri mwana wemwana wavo, ndiri muzukuru wavo. Alright, muzukuru zita rako unonzani? Zita rangu ndonzi Fortunate Nyatwa. Alright, unogona kutiudza kuti mbuya munhu akaita sei, kuti munhu anga akaita sei muchikura nambuya? Mbuya wangu ari munhu akanaka.
chavaitidzidzisa kunamata. Munhu anofanira kunamata zvisingaiti. Taidzidziswa kunamata, kuimba, kuenda kuchechi. Zvavaitidzidzisa tichikura. Unonzwa vamwe vachiti umwe akarerwa namai, umwe akarerwa nagogo. Iwe wakarerwa nagogo here wewe? Ini ndakarerwa nagogo. Alright, ndezvipi zvinhu zvekuti wainyatsoona kuti panapa musikanzwa iyi neshasha iyi ndinorohwa zvaisadiwa nagogo uchikura? Gogo vaiti kana vakati titsanya iso, kungoonekwa chimwa mvura so, waipinda pataiti, wairohwa zvisingaiti. Ende vaitaimira wabva wapedza basa rako rese so, wapedza kudya waguta, ubva wazonzi yaya vane nyaya yangu vainga vachiuya, wopinda pashamu yako. Obva warohwa. Alright, iwewo wakawanikwa here? Alright, une vana vangani? Ndine vana 2. Saka ndezvipi zvauchadzidzisawo vana vako zvawakadzidza kubva kuna mbuya? Ndichadzidzisa vana vangu, ndichavadzidzisawo kuti vawanze rudo nevamwe, rudo runoitwa nambuya vedu. Mbuya vedu havana munhu vanosarudza munhu wese vanomuda zvakafanana. Saka ndokuda kuvadzidzisa kuti pavanokurawo vaite rudo nevamwe, vakure vachiziva vamwe, vakure vachiziva kunamata. Mama, ndiri kuona makachena. Makachena. Chekutanga chandikada kuziva ukama hwenyu hwamuinawo nagogo wasvitsa 90 years wakamira sei? Ini ndiri sahwira wagogo Mupurwa, ndiri besti wavo. Ndiri kunzwa kufara ne90 years dzavakasvitsa gogo. Ndinongoramba ndichiti aleluya, Mwari ngaakudzwe. Ku90 years ikoko ndiJesu wakaenda nesu. Vapfurire, varamba vachiwedzerwa nekuti zvine zodzo. Besti wangu akatondipawo zodzo, ndimai vamufundisi wangu. Asi varume vemufundisi wangu inini chechi vakandisarudza kuita sahwira wavo. Ndine zvakawanda zvavakandidzidzisa, vakandipawo zodzo. Ndaamai vamufundisiwo. First born yangu ndimufundisi, zvichiburikidza nezodzo randakawana kuna gogo Mupurwa. Saka ndiringoramba ndichinzwa kusimbiswa nagogo ne90 years dzavakasvika. Neniwo ndinongoramba ndichiti haleluya, neniwo ndichasvika ku90 years nekupfurikidza kuri kusvika gogo, nekuti tinodzidza zvakawanda kwavari. Munhu asinganete kunamata. Sande yega yega tinenge tinawo mubhenchi vachinamata, vachirumbidza Mwari, vachitamba, vachifara. Saka tinonzwa kukomborerwa ne90 years dzavasvitswa namambo Jesu naMwari wedu. Saka ndinoti haleluya. Amen. Muzukuru Manyama, muzukuru wambuya, zvauri ungada kutaurawo kufara kwauri kuita nekuti ambuya wasvitsa 90 years? Ewa, ndiri kufara nekusvitsa kwaita gogo 90 years. Ndiri muzukuru wavo. Gogo munhu akanaka, munhu anobata vanhu, hapana waanosarudza. Toga achiseka nagogo nguva dzose. Aiwa, ndikufara nhasi, ndingoti Mwari ngaaramba achingovawedzera mamwe makore ekurarama. Ende Mwari ngavandisvitsewo ipapo, pavandisvitsa ndigotopfuura. Ivo ndinototaura kuti ngavapfuure, ngavasagumire ipapo. Ende ndoda kudzidzisa kuna vamwe ana ambuya, tingavave nemweya werudo semweya sezvakaitwa nambuya vedu. Ngavave nekubatana mumafamilies, sekubatana kukaita family yedu kwaMupurwa. Alright, iwewe chii chawakadzidza kubva kuna gogo chaona kuti ichi ndakadzidza ichi izvi zvika ndozvo zvandichatakura upenyu hwangu hwese? Ndakadzidza kuva nemweya werudo, love chinhu chakanaka. Kana tina gogo tonzwa kudzirwa, kana tina gogo titori naamai vedu, titori nababa vedu, zvakatokwana zvakadaro. Ndakadzidza kuva nerudo. Aiwa, tinoti musikana, da kuti utange nekunditaurira kuti iwewe ukama hwauinawo nagogo vasvitsa 90 years wakamira sei? Inini ndinonzi Tinotenda, ndiri muzukuru imvi wambuya Mupurwa, mwana wemuzukuru wambuya. Saka iwe uri kunzwa sei uchiona amai vakabereka iwewe? Kufara singaiti, ndingoti Mwari ngaaramba achiwawedzera makore ekurarama. Saka iwe une makore mangani iwewe? Ndine 13. Ndiwe here muzukuru ibvi mukuru kana kuti kune mumwe mukuru kwauri? Ndine muzukuru ibvi mukuru. Alright, saka iwewe chii chawakadzidza pana gogo kubva kusvika wane 13 years? Kuna mbuya Mupurwa ndakadzidza rudo, kuva nerudo kune vamwe, kwete kuva nekusarudza vamwe, kana kuti munhu unongozvida kungozvikudza, unofanira kuva nerudo kuvanhu.
muri Zimbabwe zvinofadza sei, zvinodadisa sei. Taona mhuri yese iri kufara nekupemberera vachiona mbuya Mpurwa chichitsa 90 years. Mazuva ano kusvika 50 years chaidzo inyasha dzaMwari. Tinongoti kuna gogo dai Mwari aramba vachivachengetedza vasvika mu100 nekuti vatova padhuze. Ini handina mashoko akawanda ndichakusirai seSokostina, asi ndinongoti don't forget to like, follow and subscribe pano paSly Media TV. Zvakare tichifamba nenhau yedu ye300,000 subscribers. Usakanganwa kuudzawo hama yako kana shamwari yako nezveSly Media TV. Ndichikusiyai pano, ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa.